Ariparasa mwana, aripasi ya mwana, aripasi ya mwana, arisarasa mwana, alisarisi mbewe, arisarasa mwana. Muri yeZimbabwe makadizve kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Nhasi ndasvika kunzvimbo inonzi Tugeni, ndizvo Tugeni, right? Nzvimbo iyi iri Rungwe East, right? Ndakwanisa kunge ndichiona inini hanzi Arisi akaimbwa naSulumane, hanzi Arisa rasa mwana. Saka nhasi kuda kuti ambotitaurire kuti chii chakaitika, ichokwadi here kuti Arisi akarasa mwana kana kuti aiwa kwaingowawo kuimba kwaSulu. Watete makadii? Tinofara hedu. Mungatitsanangudzirewo imimi kuti ndimi tete Arisi wacho? Ndimi makarasa mwana. Chii chakaitika kuti muzorase mwana imimi? Chakaitika ndechekuti tanga tina mukoma Sulumane 2015 iri independence. Saka paTugeni panozara kana tine mashozi. Saka mushamwari yangu andakabatisa mwana ndichinge ndinotorwa foto pamberi perodi ndiye akanga akunditsvaga pasandi wani ndokwira pastage vakabata mwana ndekuti mukoma Sulumane ndishedzera memwana uyu unonzi Alice Mbewe asikaonde vari papi. Saka mukoma Sulumane haanamboshedzera kuti Alice arasa mwana, akabva ngoti atanga ngoimba semunhu angoimbawo songu yake, asi anga ane album yefoni yangu yealbum yanga inani akuti achiimba songu yake asvika pakati mapetero astaramo inini patakaenda pastage ndakati mukoma Sulumane mwana ndiwani wangu zvakanzi kwete toziva seku mwana ndiwako bweza chitupa ndakati ngoenda asina chitupa vashedza madzimai 3 inini 24 vamusa mwana pasi mwana angonaka kuna mai vake anibva nanga kwandiri ongu utaziva kuti amai mwana ndiwenyu sauchikumbira mwana wako ndimboimba naye kungwadiki. Ariparasa mwana, aripasi ya mwana, aripasi ya mwana. Manapa mwana 3 hours baso ndijuri. Alright, mwana wenga akura sei panguva iyoyo? Mwana yanga ne 2 years 4 months. Alright. Saka imimi kuti muzorase mwana mai wamumafaro imomo nekuwanda kwemukanga kwakaita wanhu mwana akabva avhiringidzika hamuna kwanisa kunge muchimuona. Alright, imimi munotamba here imimi pabeti? Mune chikwata chenyu chamunotambira nacho? Pari zvino asati ndanacho. Alright, asi muri kugadzirira kuti munge muchiumba chikwata. Alright. Saka imimi pamakayimbwa naSulu takazonzwa akazotobuditsa yatosongo. Pane kubenefita here kwamuri kuita pasongo iyoyo? Benefita handina. Alright. Benefita pasongo iyoyo. Hapana chamakabenefita pasongo iyoyo. Alright. Saka izvozvi muri kurarama sei? Pari zvino ndoshanda paTugeni. Ndoshanda ndiri section. Okay. Asi zviri kufamba zvakanaka, zviri kuita hazvo kuti munge muchikwanisa kuchirarama zvakanaka. Kurarama nemhuri yenguva iyoyo zviri nani. Alright. Makaroorwa? Kwete. Hamuna kuroorwa. Alright. Aiwa, tinopambiri nekutenda. Saka chiwataurirai mhuri yeZimbabwe chokwadi kuti aiwa ndini Alice Mbewe akarasa mwana. Vadikati mhuri yeZimbabwe ndini Alice Mbewe paTugeni. Ndogara paTugeni famba mudhara Temera. Pamunonzwa ndundu achingoshidzira nguva nenguva kuti pamudhara Temera ndipo panapa ndokuwanika ini ndiri. Vese vataundiona vataundiziva vanobata ndiri paTugeni. Aiwa, tinopambiri nekutenda mhuri yeZimbabwe. Ndati nhasi ndimbokwanisa kunge ndichitsvagawo Alice Mbewe ndichibva ndamuona. Wengu asingamuzivi maitofungidzira kuti pamwe Sulu akaimba zvisizvo. Wataura chokwadi zvikanzi aiwa mwana zvechokwadi akarasika tiri pamafaro tiri pashow. Maita basa tete Alice, thank you very much. Nemiwo. Ndinokutendai. Arisarasa mwana, Alice Mbewe, Arisarasa